What's there not to love about Maitt? Vakaenda nezuro kuShow ya DJ Ollah, where she showed maturity vachidhodha mibvunzo yavasingakwanisi kuanza kunyanya relationship avo nanawasu, asi vakataura zvakare masanganiro avakaita naShumba. Such a beautiful story. Welcome back to your channel. Please don't forget to watch this video to the end. Kana mangopedza mongochaya subscribe button. Okay guys, so kune vaya vaifunga kuti Maitt vachiri kumasure uko kwavari kutukana nevanhu given such a platform. This time zvese zvakabva zvangochinja. Kare kwavo taitoziva kuti vakawana chance yekutaura about people. If she's asked questions like that, she was going to say a lot of negative things, but aiwa vakatangira pakusangana kwavakaita naShumba. Vakati Shumba has been there for her. Vakamira navo vachangotanga kudanana. Maitt ndo pavakabva vapinda mujere, asi Shumba vakamira vakatanga kubhadhara mabills aMaitt, rent nemalawyer kuti bhebhi ravo ribude. Maitt wangu atongerwa 2 years but dzakazondotena kuita 6 months, but Shumba vanga vatoratidza resilience kuti whatever chiko chirungu zvechi, come what may, ndichange ndiripo ndakakumirira 2 years dzese. Vari kutaura zvakare ivo vakati kumba kwanaShumba uko vakangoti vachisvika Shumba vachitanga kutaura kuti ndawana munhu wekudanana naye, vakanzi ndiani. Pavakangoti ndiMaitt hanzi kwakaitika mufamily group nevamwe vaitumira mameseji kuti ko zvaita sei mukadzi yemunhu ane hasha neunongomuziva nyaya dzake. Asi Shumba vakamira naMaitt. Zvinova zvinhu zvakarwadza Maitt nekuti pavaiverenga mameseji aya vakaona kuti ko vanhu zvavanondifungira zvinhu zvakaoma. But as time went on vakabva vangoita ivo favorite makoti. Vanodiwa zvisingaiti kwaShumba, uye chero vana vaShumba vaitaura kuti Maitt vanoita heredity ndo vasisachabvi kudema kwaMaitt. Vanotoita zvokutonzi aiwa chimboendai kumba kunoona vana mai. Vakabvunzwa zvakare kuti koMai Maketeni relationship yenyu yatakaona pasocial media ichicirculata kuti yanga yaparara, Maitt vakati havana chavangataura pamusana pamemory nekuti they were not that close, and pane zvaanga azviisa mumusoro make maideas ekuti afunge kuti they are that close, but Maitt vari kuti ivo it was bound to fail nekuti ivo havaiti zvemafriends, vanoita zvevanhu vavanotaura navo. Then pavakabvunzwa kuti ko wasu, vakati wasu ilesson yavakadzidza muupenyu. Vakamutora vakamuchengeta nawasu, but nothing to say kuti mukagara nemunhu ane time yekurumuka, ndo zvese zvavakataura. Pavakabvunzwa zvakare kuti kofungai mutisi hondo yatakaona mastreets umo yanga iri yei, vakati ivo vane short memory zvachose uye havazivi kuti fungai mutisi ndiani. Guys, chero wanga uchinzi kwai muchawana content ye2 weeks, aiwa munobva matoishaya kutoona kuti no guys, munhu watakudhila naye apa ari kumberi. Maitt vatori kumberi zvachose. Vakataura ivo kuti now she is going to focus more on her journey as a singer and a preacher and nephilanthropy yavari kuramba vachiita kuchikurubhi, nekuti kune nyaya dzakawanda dzakasiyana-siyana dzaivabata mwoyo and vanotoda kuramba vachishandidzana neprison. Ndosaka vanhu veprisons vakauya zvakare kulaunch. Vari kutaura ivo vakati vane zodzo, there's a calling that is within her. Yakaita kuti pavakaenda kujere kokoko vanorealize kuti this is what God has always wanted for her, kuti vagone kuspreada the gospel and the message of hope. Tese tinoziva kuti kubva zvavakapinda muchikurubhi Maitt makabva mangotanga kuva nekamukavhavhavhumu, so jere rakadigwa shuga, vanhu vakawanda vakabva vangowanawo hope guys. So you can actually see kuti pese pavanofamba zvavanobata aiwa zvinotena into gold.
Ollah akabva angopinda munyaya inorwadza zvikuru, kunyanya nyaya yaFifi iyo. Vakabvunzwa kuti ko iwewe Fifi, zvakafamba sei, makafila sei pamakanzwa nyaya yaFifi? Vabva vangoti veduwe, ndakarwadzwa zvikuru sekuti Fifi mwana wandinoda, uye mwana ari quiet. So I was shocked pandakaona zvinhu zvakadaro, but semunhu angambopindawo mazviri and ndine mapicturewo andanga ndamboburitsirwawo, ndakabva ndangoona kuti mwana aizodiniwo weduwe, anga ari victim yerudo. So vakabva vangomuregererawo guys, vaigodiwo semubereki. But nyaya yavo iri kungodzoka pakuti ivo saJona anga atumwa kuenda kuNinevha, iye ndobva decide enda kuTashish ndokubva azomedziwa nehove. Ndo exactly zvavanga vaita. Vari kuti ivo she was a bad influence to her followers at a time yekuti vanhu vakawanda vanga vapiwa kwaari naShe, achibva atanga kumislida vanhu, achiita zvakasiyana siyana, achituka, achiisa zvinhu zvisina maturo pasocial media yake. Vanhu vakawanda ndokurashika vachitevera vachingoti go mura go. So vari kuti this is a time to make God proud. Vari kuti saJona aiwa vakazviwana vakuchikurubhi, asi vachiedza kudzosewa kunzvimbo chaiyo yanga yatumwa naMwari. So from now onwards she is only doing what the Lord says. Best kudema uko vachiita zvemusic yavo, zvese zvemaconflicts zvevanhu vanoda kudena, vanoda fame, vanoda kusumuka vachishandisa zita raMaitt, it is not going to work, nekuti havasisiri ipapo. She has moved on. Uye Shumba vanomira navo vachivaudza kuti aiwa baby, izvizvi siyana nazvo, izvizvi ita izvibata, ita chakata. So at least now that there is a pillar rinomira navo, zvese zvinobva zvifamba zvakanaka. Then topedzisa nenyaya yekwaTinashe. Kuri kunzi Tinashe haasati abhadhara mari zvachose. Mari yavakatora yechikwereti Tinashe haana kuibhadhara, uye ivo vakabva vangomubloka. Vanoti havana chavanoda kubva kuna Tinashe, havadi kana kutomboziva kuti ari kurarama, ari kuita nezveinani kupi sei. So Tinashe ari kunzi anombopota akambovafonera achiedza kuda kudestroya what she has with Shumba. Asi Maitt zvakare vanga vatofemerwa, vakaona kuti uyu munhu hapana chakanaka, tichabuda pakutaura naye. So guys, the whole show was only showing kuti Maitt has moved from being socialite. Vari kuti ivo havadi kudanwa nezita kuti socialite, but influencer, and she is going to be influencing people towards Christ. Ndo zvega zvavari kuita. Zvimwe zviri kuitika mumastreets, a fight with the ancestors, she is not going to be part of it. And she emphasized kuti iko zvino moyo wavo wangova wekuti vaende kuKenani.